Zvikomana zvekuZBC, zvimabhosi zvinoda bonde baba, zvine nzara yechikapa baba. Ah, basa rekuda bonde chete kuvana ava, kutadza kuita basa renyu. Ah, ona DJ Scott kavaya vaimboda zvimapurogiramu zvekugadzira relationship dzevanhu. Ah, vanga vachikumbira kudyiwa sini ka kuneka kunga mwana, so hanzi waninyima ndokudzinga basa, haupinde basa pano, haulodhi pano. Apa mwana iyeye anenge ari mukadzi wangu wangu, ati aendewo kunotsvaga basa tionewo chingwa mumba umu. Mosvika moda kumudyisa zvimahosepipe zvenyu zvana DJ zvakaora-ora, zvine ngura izvi, zvachembera. Ah, kuda kushandisa chipower ka, plus kunzi boss pabasa ka, zvotyisa ka izvi. Ha, kunzi boss mukuru uno, tingavhunduke boss here mudai? Boss wemaRTG iwaya, haiwawo. Ko asiye DJ hana mukadzi here mudai, zvaanoda kupedza matrainees ese kudai? Manje kana zvichibuda kudai, so ko maDJ akarohwa imomo vangani vakanyarara, nevanocleana, nevamwe vakatofa mudai, nevamwe vakapuwa nhumbu dzavari kuchengetwa nababa vasiri wavo vangani? Uyu aida kungoseterwa kunzi uya, aida kungoseterwa kunzi uyai, uyai ndokudyai boss, osungwa kufesi onzi surprise. Tobva tamudyisa nembwa wangu, chinhu chake ichocho chisingagute. Overweight, who's the proud to be yourself? Facebook, Twitter, Instagram, you half naked on a pics. Want a bigger following, wakutofila celeb. Why you faking your life? Isimba mbiri kana mari, you weak, you wet. Chaunogona is to pretend, vanokuira wrong reasons, wane pressure to maintain. Nyama yakaora yote, ane nhunzi zhinji, ewaiziva. Chisawi.